yatakadana ndakakutaurira kuti ndiri kuchengeta amai baba wakatisiya. Ndiri kuzviziva kuti zvakuomera chindibvumidza ndisevenze mudiwa ndiko kubatsira. Chiro chingatikanganise tinotoshinga kusevenza mudiwa tichibatsirana. Kushaya nekwevanhu vose handingakusiyire izvozvo. Chindibvumidza ndisevenze mudiwa ndiko kubatsira. Kumudiwa inga dzatikanganwa apo taidya tichikuta mudiwa dzaitivhakashira. Ukatambudzika hapana anokuda. Ini ndini hama yako mudiwa ngatichengetane. Kushaya nekwevanhu vose handingakusiyire izvozvo. Chindibvumidza ndisevenze mudiwa tigobatsirana. Kusevenza mudiwa tichibatsirana. Hama dzako mudiwa inga dzatikanganwa apo taidya tichikuta mudiwa dzaitivhakachira. Tambudzika hapana anokuda. Ini ndini hama yako mudiwa ngatichengetane. Kushaya nekwevanhu